vachazopinda asiri Jesu Kristu. Murume uyu ane vanhu vachasarudzere vachapinda denga. Ndekuti ati ndakanga ndiri mumwe aisarudza vaizopinda. Inhema idzodzo. Murume uyu iGava. Manhango, mhinduro yangu kumamazwa ako ndichakupa. Mwari akarega ake kurangara mazino ekusaziva. Asi zvinonorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Anorayira vanhu vese kwese kwese kuti vatendeuke. Nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Mwari ane zuva raachatonga nyika naro nekururama. Nomurume waakagadza. Akagadza Manhango here. Ndiye murume here waakagadza. Akasimbisa shoko iro kuna vose. Akasimbisa shoko racho kuna vose. Pakumumutsa kwavakafa. Murume wacho akamutswa kwavakafa. Asi Manhango kunyepa, asi Manhango airewa. Manhango uri kunyepera vanhu. Hauna denga raunosarudza vanhu vachizopinda iwewe. Uda kutobatwa urohwe. Uku kuda kurohwa kuradzika. Vakorinde vechipiri chapter 5 verse 10 ne11. Tiri kuvhura magwaro tichitsvaga kuti anosarudza vaizopinda ndiani. Chiwenga aripo here ipapo pane vanozosarudza vanozopinda. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Yes. Kuti mumwe nomumwe apihwe zvaakaita nomuviri. Yes. Sezvaakaita kana zvakanaka kana zvakaipa. Yes. Naizvozvo tinoziva kutyisa kwashe. Tinoziva kutyisa kwaManhango. We knowing therefore the terror of the Lord. Not the terror of Manhango. We persuade men. All right. But you are manifested to God, and I trust also are made manifest in your consciences. Kureva kuti vanhu vachamira pachigaro chekutonga chaKristu ndiye acharisarudza vanozopinda. Kwete achibatsirwa naManhango. Kwete Manhango asarudza vanozopinda. Ini ndakamira pano ndikatanga kuparidzira kuti ndichasarudza vanopinda denga. Ndatorasikawo saManhango. Munofanira kusanditeerera. Nekuti Paulo paGalatians chapter 1 akati kana ukauya mutumwa anobva kudenga kana isu tikadzoka tikakuparidzira zvimwe ngative vakatukwa. There are no sacred cows in the gospel. Hakuna zvikomo zvinoera. Zvokwirwa zvese tozvibvongodza zvese. Hakuna anonzi abatwe shamwari. Ukuzo zvadi kutaura? Tell your neighbor there are no sacred cows in the gospel. Player itinzwe audio yake saka Manhango tamufumura panapa akainzwa akapopota. Inzwai Manhango achipopota pamusoro pachiwenga. Player itinzwe. This one is an audio. Wenzere follow. Takidzai volume yake pass.
Magetsi vakusukiki untaura hauna kana kawa ungatonyara uriwe All right. Saka iyi mhinduro yangu kuna Manhango. Manhango chinosaka tikushore hauna kutumwa naMwari. Dai wakanga wakatumwa naMwari awaigadza maprista pakereke. Jesu ndiye muprista wokupedzesera sekutaura kwamagwara atavhurisa. Hakuna kuzombogadzwa maprista kubva Jesu achimuka kubva kuvakafa. Maprista vakanga vari kuOld Testament vese vainongedzera Jesu ndiye muprista akaitwa muprista naMwari nekurayira kwaMwari. Regai timudzokorodzere Hebrews chapter 7 verse 23 ne24. Timuratidze kuti hazviite kuti paite munhu panyika anodya sadza anoti ndiri muprista, nekuti basa reuprista rakaitwa naJesu zvikapera. Hebrews chapter 7 verse 23 and 24. Ivo vaiva vaprista vazhinji. Vana Aroni vakanga vari vaprista vazhinji nokuti vakadziviswa norufu kugara nekusingaperi. Vakadziviswa nerufu kutadza kugara nekusingaperi. Asi iye zvaanogara nekusingaperi. Asi Jesu zvaanogara nekusingaperi. Uno uprista usingapfudzwi kuno mumwe. Jesu ane uprista usingapfudzwe kune mumwe munhu. Kureva kuti Jesu musi waakaita muprista hakuna kufanirwa kuti kuzomuka mumwe munhu zvakare anoti ini ndiri muprista nhasi sezvakaita vana Zambuko vari muchechi yaManhango. We don't have a personal difference na Manhango. We have a doctrinal difference na Manhango. Ari kunyepera vanhu. Video ataplay anga achiti aisarudza vanhu vaizopinda. Hakuna munhu ane simba rekupinza vanhu denga. Hakuna anosarudza vanhu vanopinda. Jesu ndiye anoita izvozvo. Manhango, kuchechi kwako kune mapurisa, kune maCID, kune maminista sezvawataura. MaCID ese ari kuchechi kwako here? Aufunge here kuti kunofuta ariko maCID nemapurisa nemasoja? Mapurisa ari kuchechi kwako ndiwese ari muhurumende. Sei uchifunga kuti kuno kumapurisa hakuna? Uri dofo Manhango. Chirega uone kurasika kwaManhango. Isu takondana naye panhau dzevhangeri. Haana kana vhesi 1 yaakavhura. Ambozvaona? Pachinzvimbo chekuti ati Bhaibheri rinoti zvakati, ati tokutumira mapurisa. Nhai Manhango, wakatumwa kuparidza nemapurisa here? Saka vhangeri yauinayo wakatsigirwa nemapurisa. Hauna kutumwa naMwari. Mapurisa ndo wauri kuvimba nawo, kwete Mwari ari kumusoro kudenga. Unoziva Manhango, ndandichifunga kuti uchavhurisawo kana hafu vhesi zvayo. Makore auinawo uchiparidza nekukora kwawakaita nekubhuroka kwawakaita pavhangeri hazvipitirane. Wakora saEri nemari dzevanhu dzekumba. Munhu waMwari kana achallenjwa pavhangeri yaanoparidza, ngaarege kumhanya kuhurumende kunotsvaga rubatsiro. Ngaaende kuna Mwari, ngaabate magwaro. Ini ndabata magwaro aratidza kuti Jesu ndiye muprista wokupedzesera muNew Testament.
chiburitsa ako awakagadzana zambuka nawo. Iwo unosarudza vanhu vanopinda kuBethsaida. Jesu ndiye achatonga nyika yese, achasarudza anopinda neasingapinde. Mavhesi taavhura, chivhura ako anoita kuti iwo ugoti ndosarudza vanopinda. Hauna vanhu vaunosarudza vanopinda Manhango. Uri kunyepera vanhu. Ini ndosaka ndiri kukufumura kuti vamwe vanhu vauri kunyepera kana Mwari akanga akavanyora mubhuku yeupenyu vakavhurwa mwoyo vanzwa zvandiri kutaura izvi vachatiza kuBethsaida vouya kuno. Chinangwa changu Manhango ndechekuti vanhu vakusiye vauye kuchokwadi nekuti hauna chokwadi. Jesu haana kumboti muchaziva Manhango, Manhango achakusunungurai. Zvakanzi muchaziva chokwadi, chokwadi chichakusunungurai. Saka chokwadi ndochandiri kuparidza pano. Iwe hausi kuparidza Jesu, uri kuparidza iwewe. Nokuti bhuku rongo uchiverenga riri kuti iwe ndiwe unopinza vanhu vanopinda denga. Are you not preaching yourself? You are not preaching Jesus. Your message is you are the one who shall choose those that are to enter. That is not the message. 2 Corinthians chapter 4 verse 5. You know, for we preach not ourselves. You see, 2 Corinthians chapter 4 verse 5. You know, for we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. Nokuti hatizviparidzi isu, hatizviparidze isu. asi Kristu Jesu. Uye haana kumboparidza Jesu ati muBethsaida mune mutumwa, takapuwa mutumwa, aita dambudziko ngauye kumutumwa. They are not telling people to come to Jesus. They are not pointing people to Jesus. They are pointing people to themselves. Uyai kuna Manhango, kuna Jesu tichaenda rini nai Manhango. Saka kana wafa izvezvizvi vanhu vachaenda kunani. Zambuko ari kuti uyai kuna Manhango, chiwenga kuti uyai kuna Jesu. Saka vhangeri richo kadiwa kuti ipi? Totendai. Saka maminista ehurumende akauya kuba kwako ukavanamatira, zvinoreva kuti wa munhu waMwari. Rega ndimbokuverengera vhesi imwe chete Manhango uone kuti ukadedzwa iwewe nemunhu wehurumende hazvireve kuti iwewe uri munhu waMwari. Mabasa 13 verse 10. Dakuti umboona mumwe mukuru wehurumende kuti akaita mistake seiri kuitwa nevakuru vehurumende vari kuuya kwauri iwewe. Umu mubhaibheri mune mumwe munhu, tangire pavhesi ya 8. Asi n'anga iyo. Tangire pa 6. Tangire pavhesi ya 6, Mabasa 13 verse 6. Dakuti uone mumwe mukuru wehurumende achiita mistake yekuenda kun'anga achifunga kuti munhu waMwari. Vakati vagura chiwi chose kusvikira paPafos. Vakasvika paPafos. Vakaona imwe n'anga. Vakaona imwe n'anga. Aiva muprofita wenhema. Vanga vaine imwe n'anga aiva muprofita wenhema. Kuroti nyika yese yamuti munhu waMwari. But Ruka nana Pauro ndovaiziva kuti n'anga. Saka vakuru vehurumende vari kuenda kuna Manhango vakafanana nevanhu vari kuenda kun'anga iri paExodus 13. Uri n'anga Manhango, hausi munhu waMwari. Uri tsika mutanda iwewe. Uri godobori, hausi munhu waMwari. The best you can do today kutouya pano pagomba ogara wonzwa shoko wotendeuka. Asi kana ine shungu yekundiona ndichamupa nhamba dzako afoni tigoonana. Chatichazongoramba chete kutaura naye in private, toda kuita public conversation yake. Kana ine shungu yekutaura neni unoza ndo chinhu chakaitwa naManhango chandakafarira. Akabva nyatsoti zvo ndagumbuka nezvataura chiwenga. Vana makati vanotaura vachirova bembera so havadi kutora chiti kutora chiwenga, but ndozviziva kuti ndino wavari kutaura. Koza hakuna vanhu munashungurudza vanhu maharare seri panapa. Vafundisi vaisikurudzika. Tumashungurudza big time. Ende tirikurova pakavharwa ipapo. Hatidzore tsvimbo nekuti gudo ravhara kumeso. Ipapo pakavharwa ipapo. Nesema tsvimbo. Kana uchida kuti tiite 1-on-1,
ndiri redi uya nebhaibheri rako sezvo wakakora tokutsvagira sofa wogara pasofa uchinyatsovhura itovhura ndokuratidza Manhango kuti uri kurasika papa. Handina kukuvenga ndokuda because izvezvi ukateerera vhangeri yangu kana Mwari akakubatsira unogona kutendeuka tikakubhabhatidza ukadzidza shoko raMwari usati wafa ukaponeswa. Dai ndakakuvenga ndaingonyarara pamusoro pekurasika kwako. Ukaona Mwari achikukutsiura anokuda. Mwari ari kukutsiura izvezvi achishandisa ini uri kuparidza nhema. Tendeuka Manhango. But inzi why kuti chii chakaitika tangira pavhesi 6 vakati vagura chiwi chose kusvikira paPafosi. yes vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema yes mujudha zita rake rainzi Bhari Jesu ainzi Loveless Manhango. Yes, waigara pamubati wenyika aigara kumba kwa gavhena wainzi Sergio Paulo. munhu wakachenjera. Anokunzi akachenjera sekuye achigara nen'anga dayako. Yes, iye ndokudana Bhanabhasi naSauro ndokubva azonzwa kuti kune vari kuparidza chokwadi akati ndoita nadzo n'anga idzi ngauya ari kuparidza tinzwe achitsvaka kunzwa shoko raMwari. akanga asisane zvekubatsirwa zviri kuitwa nana Manhango zvekubatsira vakuru vehurumende. Akanga akuda kunzwa shoko raMwari. Vakuru vehurumende vari kuenda kunotsvaka kubatsirwa naManhango. Kana nguva yavo yekuponeswa yakwana vachazouya kwandiri vasingatsvake kushandirwa vachida kunzwa shoko raMwari kuti vaponeswe. Dai akanga ari munhu waMwari handitaivatsiura mauya kuzoshandirwa kwomuri kuurayirei vanhu. Politician anopinda mumba mako omupa muteuro orega kumuudza kuti Mwari haasi kufara nezvaari kuita. Saka usi munhu waMwari kani? Munhu waMwari anoudza vanhu venyika zviri kutaurwa naMwari. Indega ndini ndinozvitaura. Mwari haasi kufara nevakuru vehurumende vari kudeura ropa. Iwe hausi kuzvitaura, hausi munhu waMwari Manhango. Dai maminista anouya kwauri uchivataura kuti regai kudeura ropa. Uri kuvasiya sei vachibuda nemuteuro mumba mako usingavaudze zvakakumbura Mwari? Yes. Asi n'anga iyo Erimasi nokuti ndiro zita rake kana richishandurwa akatsvaka kutsausa vana Pauro kudzisana Pauro akavadzivisa achitsvaka kutsausa mubati pakutenda. Pauro akazara nemweya asi Sauro ndiye Pauro azere nomweya mutsvene akamutarisisa akati iwe uzere nokunyengera kwose namanhu akaipa ose. Manhango uzere kunyengera kwose namanhu akaipa ose. Mwanakomana wadhiabhorosi. Iwe Manhango uri mwanakomana wadhiabhorosi. Muvengi wokururama kwose. Uri muvengi wokururama kwose. Hauregi here kutsausa nzira dzakarurama dzashe. Uri kutsausa nzira dzakarurama dzashe. Zvinotarira ruoko rwaShe ruri pamusoro pako uchava bofu. Handiti Manhango ati ada kunyengetera kuna Mwari. Ada kundichikidzira, ada kundivhundutsa. Manhango haugoni kunamata kuna Mwari. Oziwa a fugitive kuna Mwari. Utotsvagwa naMwari iwe kuda kubate. Wakangofana achidhuma ari kutiza mapurisa. Obva abirwa foni murodhi. Haagoni kumangara kumapurisa. Oza rototsvagwa kudhara. Hauna prayer unoita Manhango ikadyikwa naMwari kuti arange inini. Ibona mataona ndorowa here naMwari. Madira andinoitwa naMwari Manhango haasi kutabalama. Vanhu vakandinamatira kuti ndife vakawandisa ufunge. VekwaMakandiwa vaitoti mwedzi unawo upere Mwari waMakandiwa asati akura vakatozoneta vakasiyana nazvo. Ndakagamuchira zviprofita zvekufa zvakawandisa. Vanhu vaida kundivhundutsa kuti nditye kufa ndirege kuvataurira kuti muri kurasika. The starting point for Manhango is to close that church. Yes. Vara church Manhango uye kuno poneswe. Ngatsimukai vakagara. Kana Manhango uchida nhamba uzondifonera i0782 500,000. Kana wakanzi uri doko Manhango hainganetse kubata 0782 500,000. Fona titaure. Tokudzidzisa bhuku. Tokufundisa Jesu wausingazive. Uri kuparidza Jesu wausingazive. Ndokusaka uchitora chegumi Manhango. Now, imi muri pano imi
kuparidza kwese kwatiri kuita tichitora maawa akadai hatisi kutsvaka kukufadzai, tiri kutsvaka kuti muponeswe. Zvichida uri kuenda kumba kwaMarita ndo kwaunogara. Jesu anouya kwauri achida kukuponesa. Chiri kutsvaka kuti mutendeuke hama dzangu. Kuseri kweguva hakuna munamata. Rimwe zuva nyika ino ichapfuurira mberi iwe usisipo. Ukanzwa shoko rikabaya mwoyo wako, usarega kuuya kuzoponeswa. Unotorwa mangwana chaiwo. Zvese zvauri kumhanyisa panyika pano zvinenge zvisisina basa. The only thing that matters is your salvation. I want to invite everyone. Anoti shoko randanzwa randibata mwoyo wangu. Ndiri kuona kuti ndoda kutanga kumapoto aMarita ndiuye kuzogara patsoka dzaJesu sezvakaitwa naMaria. Maria haina kugara pese pese, akagara patsoka dzaJesu. Nekuti tsoka dzinoparidza vashumiri. Dzakanaka sei tsoka dzevanouya nemashoko erugare. Ndoda kuti kana uripo unoti mwoyo wangu wabayiwa neshoko randanzwa, izuva rekuti ndiponeswe. Ndoda kuti ufambe uchiuya pano pamberi panapa. Jesu anoda kugamuchira. Uitwe mwana waMwari. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Ngatiomberere maoko kuna Jesu. Jesu akakufira. Jesu akakufira. Jesu akakufira. Jesu akakufira. Jesu akakufira. Jesu akakufira. Jesu akadeura ropa kuti ugoponeswa. Uya kuna Jesu. Zvinokubatsirei kuhwina nyika yese. Worasikirwa nemweya wako. Uya kuna Jesu. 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 Siya chigaro kumba kwaMarita. Uye kuzogara patsoka dzaShe. Siya zvinzvimbo zvawakapiwa kumapoto. Uye kune muponesi wako anoda kugamuchira. Ndoda kuti musimudze maoko imauya pano. Ishe anoda kuti akuponese. Makafanirwa kuti muite confession to salvation. Shoko rinoti munhu anotenda nemwoyo oruramiswa, uye munhu anopupura nemuromo wake oponeswa. Saka muri kuita inonzi confession to salvation. Taurai muchiti Kristu Jesu, ndinokupupurai nhasi ndichitenda nemwoyo wese kuti ndimi mwanakomana waMwari, ndimi Ishe, ndiri mutadzi, imi ndimi moga munogona kundiponesa. Makafira zvitadzo zvangu, mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Ngativaomberere maoko. Ngatipei Jesu chipo chekuombera. Tine mutarire here pasera apa. Pastor, uyai pastor. Pane vada kuti vadzidziswe mabaptism procedures. Uyai. Pastor varipo. Ndoda tumeende pasera navo pastor. Pastor balai varipo. Endai paseri pe project apo. Vanoda kutaura nemi pamusoro pemabaptism issues. Ibobvunza ari paside pako wakamira kudaro kuti wakomborerwa here. Alright. Sezvandataura tinenge tisipo for the next 2 to 3 weeks. Asi kana muchida kuzoti todzoka rini, tarisai paFacebook page yedu Apostle TF Chwenga Ministries. Tichataura date ratinodzoka. Tiri kuenda kuMozambique musi weThursday. Tine outreach program ikoko. Todzoka musi wa11. Musi wa15 tiri kuenda kuNamibia. Todzoka musi wa18. Tine kumwe zvakare kwaChina after that. Toda kuti shoko raMwari rifambe. Tirege kungoparadzira pano chete. Saka pray for us kuti Ishe atibatsire shoko raMwari rege kumira. Ngatimoresanei. Kana uchida kupa unogona kuenda ofari yako. Pasera pane madhiski. Unogona kutengerawo vari kumba vakanzwa shoko raMwari. Usangobuda, tsvaga mumaono kupawo nhamba yako, agopota achitaura newe zvine chekuita neshoko. Usangoerekana waenda. Kana paine anoda kundimhoresa, uya undimhorese. Handibhadharise kumhoreswa. Hapana chikonzero. Ngatiende direction, ngatiite line. Ndokumhoresa imese musatye. Hapana chikonzero chokuti sundana handiti.
Magadi, we thank you so much for coming. We are happy to have you around. Continue to come. Thank you so much for coming. We are happy. Thank you so much. Magadi. Tofanya kumhore sana, tofanya kuanzana because we are brethren. Hapana niti yekuti munhu wamwari abhadharwe. Jesu akafira vanhu akati uyai ndokuponesa pachena. Ndiye akadeura ropa. Hapana mari inofanira kupuwa munhu. Tiri muranda bedzi akatumwa naJesu. Thank you so much for coming. How are you, Tete? How are you, Baba? How are you? Thank you so much for coming. How are you, Baba? Thank you so much. How are you? I'm happy to see you. Continue coming. Kadauya kuchange tuleta ma services yetu pa number 88 Harare Street. Number 88 Harare Street. 4th floor. Building in Market House, Magadi Baba. Thank you, Magadi. My Sunday service, Sunday to every Sunday.